Hello, makadi mre Zimbabwe, makasimbere, linjani, muri bwanji nonse, yes, tani kumweko, mangwanani, maskati, madekwani, zvichienderana nekwauri. Tafadzwa Lord Ben kana kuti DJ Shugeta, ndo zita rangu. Munozviziva kunge boys repenga udzoke, ndo kudai mese. So ndikabata zviri kuitika out there, zvinonakidza, zvinoda kuti tinge tichikurukura. I make sure ndinouya tobva tamboshare. So nhasi ndiri kuStone Ridge, kunonzi kumakongo. Yes, ndine mukuru wandikagara naye panapa anonzi Madzibaba No Rest. So pane nyaya yaita kuti ndizosvika panapa ndimboda kunzwa zvakawanda pamusoro paMadzibaba No Rest, but first of all regai timbotanga takurukura naMadzibaba No Rest. Baba wangu makadini? Mushe baba. Upenyu uri sei? Tina mchiripo zvedu. Mabasa ari sei? Mabasa nani makuri chuma. Aiwa. Tinongorikana tasvika panzvimbo zvatinoita. Alright, anombonzi Madzibaba No Rest ndiani? Anonzi Madzibaba No Rest ndini. Ndonzi Madzibaba No Rest. Shame muroe 20 horsepower. Shame muroe. Vamwe vanondiziva ndichigara kuSouth Park, Madzibaba No Rest kuSouth Park. Okay. Asi zvindakuwanika kumakongo, kuStone Ridge. Alright. Padusai paHopley. Okay, good. Inini sekutaura kwamaita kuti ndinongorikana ndasvika. Kana ndine mubvunzo yanindinawo ndinongorikana ndabvunza. So ameno makasununguka ero ndibvunze chero zvandoda kubvunza. Hazvina kuipa. Sezvo mangori chuma zviyoti mune zvamuno muchiziva. Alright. Madzibaba inoda kubvunza. Imi mashandiro yenyu muri madzibaba here, muri ng'anga here? Because tinomboona muchipfeka gemenzi renguwo tsvuku, but then pamwe pacho tombona muchitange mapipi anoitange ng'anga, atombona nyuchi, tombona nyaya dzenyoka. Muri chii? Muri in between here, muri kwese here, muri papi chaipo chaipo? Inini ndonzi Madzibaba No Rest. Asi ndichiwana handidzirasi. Handidzitai. Vafanira kuziva kuti mvura neoil hazvisangani. Engine 1 mvura neoil zvinosangana muengine 1 ichishandidzana. Ina ndasati nzira chiwano. Nzira chiwano ndirasi munhu angona kusvika ndichoziva kuti inini ora ndiri Madzibaba No Rest, asi nzira yekuti ndiri kubatsira vanhu ndakawanda kuchiwano. Asi kuri kuMadzibaba nendiri kunondiita zvese. Okay. So ndizvo zvitindiri traditional healer. Ora muri traditional healer. Asi muri kuchipostori. Ndiri kuchivanhu. Muri kuchivanhu nekuchipostori zvese. Saka muri ng'anga here, muri madzibaba here? Ndoti ndiri ng'anga. Muri ng'anga. Muri muprofiti. Ndiri muprofiti. Mboro ng'anga. Alright. So ndakuda uchinatsonzwisisa because ndinoziva mapostori venguwo tsvuku vane mashandiro avanoita because vanenge vachiti mapostori handiti kana chitendero chavo. Ng'anga dzine mabatiro adzinoita because vanenge vari ng'anga nemaitiro avo. Saka imi mashandiro enyu akamira sei since muchizvisanganisa? Maybe if you could explain to me further mambotsanangura yenyu, but kungodzikisa mbichana kuti saka munonatsoshanda sei, zvimwe zvinhu zvamunooffer zvamunokwanisa kuita imimi? Zvazvinoenda zvokuti munhu akauya nyaya yake ichida matare, ndinomubatsira kunzira yechivanhu. Okay. Kozi ndinoona kuti uyu munhu nyaya yake yainga inoda chichiposti nechikonzo mhaka hapani kubata mushonga. Ndinomubatsira nzira dzekuti dzinomudza kuti iwewe chinonomata. Unamata. Iwe nzira yako iyo kunamata wangu, asi pane nyaya yekuti kune ngozi ida kuripo. Chachivanhu ichi. Handikwanisi ndumuti kuna madota akaurwa amai kana watuka amai ibotso. Ndinotoripo ndinomuti iwe wakatuka amai kuti zvako zvifamba zvakanaka. Chenda unoripa. Chachivanhu ndanda kuti munongedzera. Ndizoka. Saka zvinzira dzidzo handimbofanira kadzira sanzira dzichivanhu. Okay. Ndinoda zvese. Alright. Auya nyaya yakabuda mudare kubuda kwatika kuno kudare kuno. Ndomudza kuti iyo nyaya yako ndeyekuti uende ifambe zvakanaka. Ena noripa uredzwa. Chachivanhu. Handikwanisi kumba munhombo kakona munamata nomuti iwo wakachitwa mahara zvakatokwana zvakadaro. Ndomuudza kuti tingagumbeze chinde chomuita chivanhu chomukumbira kuvadzimu wake ochienda kudzinza rake. Zvakafanira kuti munhu auya akutsvaga rudzi rwake azive. Handimpe munamata kuti azive rudzi. Ndichomudesa pagirazi randakabatira. Okay. Pagirazi randakabatira anoona rudzi rwake. Ozori mushakwe ndekupi chachivanhu chandamuratidza kuti postora zviko. Pachaona rudzi rwake ndokumasvingo ndokwakati address akamira zvakati kwachinyora pasi ndosimuka naye ndoenda naye chachiwanhu sikanzira dziwana ndirasi. Okay. So munhu anokwanisa kutongona pagirazi. Iri ndo girazi rokuti nyangwe ndikauya inini ndichida kuona muroyi wangu. Iri munokwanisa kundirakidza. Iri girazi rinoonekwa neni kana ndakuratidza kuratidza kuti umwe chete kana uchida kuona rimwe ndo iroro rapa. Alright. Okay. Iri girazi rinonzi Siaso. Okay. Musanyanyore swededza kunozvo. Rinonzi Siaso. Ndinozoona vamwana tisingazoona. Alright. So tinombonzwa nyaya dzenyuchi, nyaya dzechichichi handiti nyaya dzakangosiyana siyana.
Saka imimi zvinoitwa nemamwe maprofita nedzimwe n'anga zvema-go back to sender munoita here kana muchiita ndezvipi futi zvimwe zvamunoita futi? Go back to sender ndinoita. Okay. Chechipiri ndine mushonga ndinawo. Mushonga yakati wandei. Ndona doma mushonga shoma. Ndine mushonga wekuti munhu ada kurara nemudzimai wako werukawo. Kure zvanzi atanga danana mudzimai adana nemunhu wane nemurume adana mozita uzosita rukawo wanamirane. Aiwa ndine kutoti hacho anotoshisha chinhu chacho. Avatorara vese nguva yekuti unongona iye murume anotosha mukadzi anotosha. Zvekutoshaya. Mushonga iwo ndinawo. Okay. Wechitu ndine mushonga wekuti munhu akutaura kuti abirwa uzoenda kutsvaga nyuchi achiri kafu. Ini ndine mushonga wekuti munhu haachobada panenge ada kuchoba anotanga kuti atakwa ipapo. Okay. Asachobe wekutoti munhu haachochobe. Haachinese haachobe. Wow. All right. So pamusoro madzibaba no rest. Pamataura nyaya go back to sender. Inini ndiri muKristu. Kwedu kuchechi kwatopinda salvation army. Aiwa hatina zvana go back to sender. Right? Saka pamunoita go back to sender bye. Is it a good thing chinhu chakanyanyonaka here zvokuti tingabvara toti ngatikurudzirane go back to sender because inini kana go back to sender kuna mai vangu kana vakakuwara kana vakasvika pakushaya ndinenge ndisina here kuuraya mai vangu ndirini kwete ndikusina kuuraya hauna kuuraya nchipo ndechekuti zvikutambudzeko watiri neubhacha ndikupfeka rikondiruma ndakaripiwa nasekuru jakatirenyi iri sekuru akafika tikitirawo rinaro varume ivo hauna kukuvadza munhu hauna kutaura zita remunhu wangodzora chinhu chawapiwa chikukanganisa wakuchidzorera uyu ndachiona nebhachirani rake zvikuti pauri iwe gobe tisenda nyaya yekuti uri ngotizvikuchita pandirini hauna zvara nazvo uti dai zvinhu zvafamba zvakanaka urikutoshuwira muupenyu asi pane mumwe munhu ari kukukanganisa usiri murombo wati uri mupfumi asi pane mumwe munhu achiti wode wagarawo uchase uchishaya zvaunobata. Saka ndinoona gobe tisenda hakusi kuuraya. Kudzora zvinhu zvikunetsa iwewe zvinoshungudza muridzi wacho. Auzodzoka iye achati ndine kuonzesa muzukuru mwana wangu ndine kuonzesa soro rako. Ndafika semusha. Kana asina mariwo kana akaromba zvakaromba kuroko mushonga yakunetsa musha. Ndizvoka ndopa kuti iwe kana mwana une mari baba ndi mari ndinaye ari tinodzorera kwamukati sei kwamukatora zvoti ndakumba nitsaya ndakuputsai. Gobe tisenda zvishungurudze munhu adzoke iye kwauri achitaura kuti ndakanotora zvakazvigara zvikushungudza mwana wangu. Choko ndakatoa zvakati asi mari yekuti ndinobhadhara handisina. Mwana kana naye baba urati baba ndinodzorera. Baba omba kuti andikwa tikaenda kumwana wangu ndikanochipingira ndakamtuko ndikandakupi munodzorera zvinhu. Vanhu vorarama zvakanaka. Ndofunga mungozvinzwira muri yeZimbabwe. Yeah. Like I said, togara tine mazi juice. Imimi ndimi muri kuona muri ikoko, ndimi munotaura zvamunenge muchiona, ndimi munokwanisa kukomenta. So please, mucomment section taurai zvamunofunga. Don't forget to like, share and subscribe to our channel. Alright, tochizosvika panyaya yatafambira munhu waMwari. Inini nyaya ndafambira inyaya yenyoka. Yandikaona yekukaroi. Right? Ndakaona pamasaisai yaforomani nyoka ichizochinja pabhedha ndakati inini zvinhu zvekuona pamasaisai dzimwe nguva pafoni ndinongonotadza kuzvinzwisa rege ndisvike papacho. Imimi ndimakadhila nenyaya iyoyo. Zvii zvakambonatsoitika panyaya yaya? Zvakanaka kuti munhu akauya kwandiri. Achimboti mafambire munzira mudzimai wangu handisi kumanzwisisa. Ndobva ndamugadzira zvandakamugadzira chinoshandisa. Ari nzira kuti aida kuti mudzimai wake aida mhuri yake. Mhuri yangu ndane makore ndinayo. Kuti nditi mudzimai andichamuda nhasi. Zvinhu zvandaita zvose ndikati mari inini ndandirumbi. Asi ndikabata mari pamukadzi wangu aitaironga zvinhu pamwe chete mukadzi asi pakangopinda muedzo kuti mudzimai akanochiwana naforomani pabhazi mukadzi akanyekedza kuti muforomani adapiwa motorbike. Mukadzi mbati anoshuga iya mumba. Mumba aida kudana nani naforomani. Uyu akangonzwa nyaya dzichitaura muraini. Ambaya kundoona mugadzira. Ndamugadzira kamba mushonga rukawo renyoka. Rekuti mudzimai aida kunorara naye. Pambedha damuloji ndamusango da pai mumba pai. Anoona nyoka iye vari tuche ndinoona nyoka iyo. Zvoda nozvishedza vangu kuti wemuone bari inenge isingaoneki. Inotooneka. Alright kuti bakazodedza vamwe vanhu inenge ichitooneka. Inotooneka. Wow. Wakachishedza ijojo nika nyoka menyu. Kuyabva kupimba mere pambedha pasina nyoka bali mawuda unosangana mukuna nyoka. Wakutomanya uchipisa uchosmirirawo kana kuenda padhoo zvangamuda kuti makuti disturb kana muda kucheta rukauro saka ndo zvakaitika panyaya saka foromani makazombatsira foromani vakachizoya kuno ndikawabatsira okay vakachizoya alright
Thank you so much madzibaba no rest. Tinotenda nekuti panguva yenyu saShugeta nekuti pinzo muoffice menyu aiwa ndiri kuona basa riri kubatwa, ndiri kungoona equipment kana kwa kwedu tinobva tati equipment aiwa ndiri kuiona. Tinokutendai chaizvo. Thank you so much. Asi mashoko enyu ekugumisira kune vanhu vari kuona this interview vanenge vachida kukubatai, vachida kutaura nemi, vamwe vanoda kubatsirwa vari kunze kwenyika, vanokubatai sei? Namba dzangu ndinozoda paZaSAP. Ndinotaura kumhuri yeZimbabwe ndechekuti usarere dambudziko nekuti ninga ataura kuti ninga akashata. Iwewe manyane dambudziko rako riri kunetsa samadzibano ese ini ndakamira kubatsira nemhuri yeZimbabwe kuti munhu ane dambudziko rokunetsa rikushungurudza. Wabirwa kati usuziva rudzi rwako, kati iwewe uri kutsvaga basa rari kurishaya mbereko yekuramba kuti uwane bata mwana. Inonzi madzibano ese ndakazvimirira ndiripo kuti batsirane nawo nematambudziko. Kune uye muro yakunetsa indonzi madzibano ese 21 horsepower shame muroyi ndiri muroyi wamwaroyi. Saka izive kuti madzibano ese asi ndiri muroyi wamwe waroyi. Ndiri mvure muchemba wakaiflash inowanda asi ndidzoke paposition. Saka handiperi. Thank you so much for Zimbabwe. Tafadzwa Lord Ben kana kuti DJ Shugeta, that's my name. I love you so much. Musara nerugare. Tobatana zvekare nemune zvimwe zvirongwa zvinotevera.